protest yatakamiswa kubva January vedwe. January chiti vanhu vari people are boiling. People want to protest kanza hakuna unopinda street. Hakuna unoprotesta. Maticha vana majairos hakuna unoprotesta, vana chimama hakuna unovhumidza kuprotesta nokuti you won't be protected. March ichaitwa 31 because we know what we are talking about. Vanhu vanenge vane protection yemasoja neprotection yemapolisa. But what happened? Dara akasungwa izvozvo asati abuda. 79 vanhu vakasungwa izvozvo vasati vabuda. And they tell us kuti vane simba. And zvandaitaura zviya nchiti protest iyi hamufaniri kuyuzwa vanhu kuchinsinzi kwai. Ngatibvisei moda mashortcut. Ngatibvisei ZANU PF. Tobvisa Mnangagwa. Toisa Chiwenga. Gudo guru. Igorere gudo guru. Todzokerazve paya. Isusu taiti vachiwenga ngavabvise. Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karibu tanka kukaya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa karawa subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tafigirai, nyeri kupisa, nyeri kunetsa, yabuditswa ne opposition activist chimama abuda chitaura pamusoro pe mamiro akaita nyika muri Zimbabwe domera mushi abuda achichema na Vice President Constantino Chiwenga chinzwa Chiwenga. It's high time he should act kutoka kwajibisa President Mnangagwa abuda achitara zvakare about zvakataurwa navanhu chamisa vachamisa vakataura ivo vachiti his door is open and hapana munhu akaenda kwavari for dialogue. So that ivo vachiti it ends with Nelson Chamisa muri Zimbabwe. Hazvina kumira mushe muri Zimbabwe. Tine audio yatakuigira yatoti mungonzwa ichitaurwa nachimama mwamwadzi zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Morning Zimbabweans, ndichimama. It's Thursday the 10th of April 2025 and it's 9:45 in the morning. Yeah, I wasn't feeling all right. I've been quiet from social media for quite some time. But Nelson Chamisa said, kuti, my doors are open. Hakuna munhu akataura neni. And it's for the protest, March 31. Protest yatakamiswa kubva January vedwe. January, chiti vanhu vari people are boiling. People want to protest kanza hakuna unopinda street. Hakuna unoprotesta. Maticha vana majairos hakuna unoprotesta, vana chimama hakuna unovhumidza kuprotesta nokuti you won't be protected. March ichaitwa 31 because we know what we are talking about. Vanhu vanenge vane protection yemasoja neprotection yemapolisa. But what happened? Dara akasungwa izvozvo asati abuda. 79 vanhu vakasungwa izvozvo vasati vabuda. And they tell us kuti vane simba. And zvandaitaura zviya nchiti protest iyi hamufaniri kuyuzwa vanhu kuchinsinzi kwai. Ngatibvisei moda mashortcut. Ngatibvisei ZANU PF. Tobvisa Mnangagwa. Toisa Chiwenga. Gudo guru. Igorere gudo guru. Todzokerazve paya. Isusu taiti vachiwenga ngavabvise munhu wavo wavakaisa. Vabvisa munhu yeye. Vanhu vanofanira kuchuza kuti tava kuda uyu, tovhotera uyu. Not kuti tava kukupai uyu. I don't think that is wise. Kana pachitwa NTA or whatever, so be it. And then Nelson Chamisa says, ini handina kana toku yandinayo ipapo. That's what Nelson Chamisa said. Handina munhu akanda approacha. I'm not involved in the current talks. Anditi munona. I'm not involved. These talks, andimo. Gudo Guru says the same thing, andimo imomo. But zita ravo richishandiswa. Gore Gudo Guru, mucha protectwa. Come protest, 79 people are arrested. Saka, who is telling the truth, who is doing what? Apakani mainzi musapinda streets. Hakuna umwe munhu maticha akarambidzwa.
hakuna mumwe munhu unobvumidza kupinda mumastreets to protest. Indikaudza vanhu kuti, we need to uproot the whole system that has oppressed people for 45 years. It's about time the system comes out. Nokutika mabvisa Mugabe une zvigananda, kwouya Idi Mnangagwa une zvigananda, kwouya vanenge vachida kuuya watova nezvigandanga zviri kutorutaurute kuti toda kutopindawo isu, tanzwa nenzara toda kupindawo. Vanoramba vachingorohwa macitizens, mapurisa akauya anorova macitizens, haarove vanhu veZANU-PF. Pakauya new administration inongofrustrata futi zvemacitizens. So it's better vanhu vazvibvisire system yavo yose neuwandu hwavo. I support Nelson Chamisa what he says about that. Pomboita chinhu chinyuwani chokuti vanhu vane vachimboti ngatipozorora ZANU-PF, because almost everyone who is involved in ZANU-PF is corrupt. Kubva kuma-civil servants kuinda kuma-toll gates, whatever. Everyone, roadblock, everyone is corrupt. Kuboda, kupi, everyone is corrupt. Pakuda chinhu chinyuwani chevanhu vanombofunga zvinhu zvinyuwani, vanhu vambozorora for over 4 decades. Guys, people need a break from all this nonsense. Saka inene I say Sachimama, I agree with Nelson Chamisa. The system must be removed. How? People must know. People must know. People will know what to do. As we discussed with our Twitter, that people will know what to do. And people will be guided. People are ready. Imadzimai, we are ready. We are ready. This is not working for us. We don't want this. The whole system must go. ZANU-PF needs to be reminded. Kuti ZANU-PF has oppressed the people. Vanhu vakadimburwa maoko, vanhu vaipisirwa dzimba, vana Morgan Tsangirai, ana Len Mojongwe, two Dzamaras, ana Dewa, ana Magaisa, ana Mo Blessing Ali, ana Mboneni, ana Nengi Bishop Masaya, all these people and many more. Kukosvika wongonzwa kuti imba yangu yapiswa veduwe uchitarisa zvinhu zvako zvese zvichitsva. Then you have to look for somewhere to go and sleep. Kunyimwa mvura kuti uri kunyimwa mvura nokuti unosupporta opposition. And because kusupporta opposition hapana mvura yaunofana kumwa nhasi iwe pachibhorani chedu ichi. Ndizve ZANU-PF has done a lot. And they are saying forgive us. Forgive us, but we want to do the things our way. Our ZANU-PF way. Sometimes my shortcut akaipa sterek. Ndoatisvitsa patiri papapa. People need to be respected. Zvido zvevanhu need to be respected. Hatidi mari dzenyu. Tipe mari dzedu. Titipai mari dzenyu. 30 million yakarova. 30 million rands yakarova pasi. Kuzvigananda. Pakaipa kani.